Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndauyawo nenyaya yangu, uye nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndainge ndatambudzika mukoma, especially nyaya idzi dzekuti unenge uchitambudzika uchitsvakawo mubereko uchiishaya, and it is very confusing mukoma, because ndaifungidzirawo kuti rubatsiro rwangu ruchange ruchizobvawo kuchechi iyo yandakakurira. Inini ndakangokurirawo kuMasowe, saka pane pamwe pandakazotanga kufamba nemurume wangu tichitsvakawo munhu aikwanisa kutibatsira, but zvandakasangana nazvo mukoma zvakatomboita kuti ndinge ndichimboora mwoyo. Ndakatomboita makore akati kuti ndisingafarire zvekuenda kuchechi, but chechi yako ichechi yako. Iko zvino ndakazodzokera zvangu kuchechi, ndava kuenderera mberi ndichizvinamatira Mwari wangu, but ipapo mukoma ndakamboiswa pamuyedzo. Zvakaitika ndezvekudai so mukoma, takati taenda nemurume wangu kune umwe muprofita uyo watainge tangonzwa nembiri kuti anobatsira, especially panyaya idzi dzekuti kana muchinetsekana nembereko ainge achinzi izvozvo ndo zvaanogonesa. Takati taenda kuya baba vakabva vazogadzirirwa tii dzekuti vaifanira kupota vachinwa, zvekare nemimwewo mishonga yainge ichivava zvichinzi mishonga iyi ndo yaizosimbisa musana wavo. Neniwo ndakabva ndazopiwawo minamato yekuti ndinge ndichisukawo chibereko changu, ende zveshuwa ndakatoona kutoti minamato iyi yainge ichindishandira, because inini ndaiwanzokuita maperiods. Kana ndiri kumaperiods, ropa randaizoburitsa rinenge rakaita magadhi. Ndainge ndisingaiti flow, ndaingoita magadhi eropa. Saka ndaikugara ndiri very suspicious kuti zvimwe kuda jeko iri randinonzwa zvekare nemagadhi awa andinoburitsa pandinenge ndiri kumaperiods, maybe ndo zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kubatirawo pamuviri. Mukoma ndakashandisa minamato iyaya, yakazoti yava kunopera. Inini nemurume wangu ndokubva tazodzokera kuya, but patakadzokera mukoma ndakaona kuti muprofita uyu matarisiro acho ainge ava kundiita ainge ava nekamusiyano zvekuti ainditarisa neziso rainge riine kuchiva mukati, but I just said kuti ameno maybe maziso angu. Mukoma akabva azorequesta kuti inini ndaizofanira kuzotanga kubatsirwa nemudzimai wake. So since ndainge ndava kuchitanga kubatsirwa nemudzimai wake, there was no need yekuti inini ndinge ndichingomanikidza murume wangu kuti dzimwe nguva ange achirovha kubasa tinge tichienda tose, because muprofita uyu ndo zvaanoita kuvanhukadzi. Anokupa madates anenge ari pakati peweek achiziva kuti most of the times varume vanenge vari kubasa. Saka aiwanzo kuti muchauya musi weMonday kana kuti munouya musi weWednesday. Saka murume wangu ainge ava kumanikidzika kuti arambe achingokumbira maoff days kubasa, since this was very important to us. Saka murungu wemurume wangu ainge ava kungocomplaina kuti maoff days ako ari kuramba uchingokumbira awandisa. Saka kubva madzibaba ava pavakazotirerutsira mushure mekunge tacomplaina vakati muchazotanga kubatsirwa nemudzimai wangu, murume wangu akabva ati it is fine, kana muchinobatsirwa namadzimai you can just go alone. Saka umwe musi wainge uri musi weTuesday, pandakazoenda ndichida kuenda kunobatsirwa nemukadzi wacho, ndikasvika zvichinzi madzimai maita munyama, madzimai matosvikawo vachangobuda. Ndikati ko vagobuda sei, nekuti ndatotaura navo makuseni. Ndikavabvunza kuti madzimai muriko here, but at that time vainge vachinzi vainge vaenda kunohodha kumbari. Ivo madzibaba ava vakabva vanditi there is no need for you to panic, chingogarai apa. Saka vakabva vatanga kubatsira vanhu vavo, vachibatsira dzakazoti dzava kuma 10:30 ndo pavainge vapedza kubatsira vanhu vavo. Apa takabva tazongosara tiri vaviri pamba apa, ende pamba apa mukoma musi wacho iwoyo painge pasina kana mamwe maroja, tainge tingori 2. So ende ivo madzibaba ava vakabva vati nhai madzimai, hamusi muri kunzwa kutsva here pamugere ipapo? Ndikati kana ndiri right madzibaba. Vakazongoramba vachingondikwezvera mumba kudzamara vazoti chiuyaika mubikire munhu waMwari tii ndikwanise kungokuyeresai then mobva mazoenda zvenyu. Ndakamboita sekunge ndinoramba, vakati manje
Kana mukaramba, chinoitika ndechekuti kana mukagara marambira muprofita zvaanenge achida kuti ange achiita, ndo pamunozoitirwa minamato yenhema. Handina kukubatsirai here madzimai? Mainge musingaiti maperiods ainge aine magadhi eropa here? Iko zvino hamusi kuona here manormal periods enyu? Saka vakabva vandiconvinsa, ndikabva ndati murume uyu nekundibatsira kwose kwaakandiita, akandirapa jeko rangu, there is nothing bad that he can do to me. Ndokubva ndazopinda mumba mavo muya apa kainge kangori ka one room. Ndakangoti ndichida kunotora pama stove, saka ndainge ndakaita zvekukotama. Pandakakotama mukoma, madzibaba ava vakabva vauya ndokubva vamira kumashure kwangu, vakabva vatanga kutambisa chiuno chavo vachiita sekunge vari kuita bonde neni. Ndakabva ndati nhai madzibaba, mava kumboita sei? Ndopa vakabva vatanga kurira nendimi, vakatanga kuita sekunge ivo vainge vahaka dhimoni iro rainge rakaiswa pandiri, madhimoni emaspiritual husband. Ndakabva ndangopfugama paya ndava kutoti zvangu nhasi zvaita, sezvo madzibaba ava vainge vakamboitaura nyaya iyi yekuti inini ndichikura, sezvo ndakachengetwa nastepmother vangu, stepmother vangu neruvengo rwavainge vainaro pandiri nekuda kwekuti inini ndainge ndakanaka kudarika vana vavo, saka vakabva vazoita mhiko pandiri pamutumbi wangu wekuti ndisazofa ndakaroorwa, kana kuti ndikazoroorwa ndisazofa ndakabata mwana. Saka pavakazohaka mweya uyu, the demonic spirit yespiritual husband yangu, ndakabva ndafara ndikatoti Mwari makanaka. Mukomanashi vakatanga kunditambisira chiuno chavo vachiita sekunge vari kurara neni, vachiti ivo vari kuhaka mweya uyo wainge uri muchibereko changu. Kudzamara ndava kutonzwa kutoti sikarudzi yavo yainge yamira, ndokubva vandisimudza paya apo pandainge ndakapfugama, vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchirara pambedha. Ndakabvuma mukoma because vainge vachingorira nendimi. Ndivo avo vakabva vazouya pambedha. Pavakauya pambedha mukoma, ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zvandiri kuda kuitwa hazvisi right zvachose, but munoziva kuti unenge uri very confused and desperate. Vakatokwira pambedha, vakaburitsa sikarudzi yavo, havana kubvisa trouser, vakangovhura zipi ndokubva vangoburitsa sikarudzi yavo. Apa yainge yakatoti twi kumira, vakandiradzika pambedha paya, ndokubva vatoya pamusoro pangu vakandivhura makumbo angu. Asi mukoma vakangonoti vachingonokumanisa sikarudzi yavo nenhengo yangu, but nhengo yangu vainge vachirwa, but at that time ivo vainge vachirwa nekuti vange vachisa chipfeko changu chemukati paside kuti vakwanise kuisa sikarudzi yavo musikarudzi mangu. Ndikabva ndati no, this is very wrong. Ndikabva ndati kana izvi zvamuri kuda kundiita izvi zviri very wrong, regedzai ndimirire mudzimai wenyu. Vakabva vatanga kuwedzera kurira nendimi, vachiita sekunge dhimoni riya ravainge vachihaka rainge rava kuvakurira simba. Mukoma murume mukuru akabva angodonha negotsi, vakazvidonhedza kubva pambedha, vakazvidonhedza negotsi, ndokubva vati zii. Ndakangobuda mumba mavo, vakangoti zii kudaro. Ndakabva ndazobva pamba pavo, but I was still very confused. Later on in the day, murume wangu asati adzoka kubva kubasa, ndakabva ndadzokera paya ndichida kunyatsokunzwisisa kuti what had happened, but madzibaba ava vakabva vanditi ndisasvika pamba pavo, ende kana ndikada kuitisana nharo navo vanokwanisa kundiitira munamato wekumadokero zvekuti kunyange imba yangu inokwanisa kuparara. Ivo vakabva vati ndainge ndavarakidza kuti shavi iro rainge riri pandiri rekusada varume, zvekare rainge richikonzeresa kuti ndisakwanisa kuzvara, ndainge ndichiri kurida. Hanzi dai ndainge ndava kusarida, ndikadai ndakavatendedza kuti vange vachipedzisa kuri haka, vakati ndainge ndaisa upenyu hwavo parisk, nekuti shavi iri panguva yacho iyoyo pavaida kuisa sikarudzi yavo musikarudzi mangu vainge vachitorwisana naro shavi iri. Vakabva vati vainge vava kusada kana kumbondiona pamba pavo kana kuuya kuchechi kwavo. Mukoma ndakabva ndangonyarara, ndikabva ndati munhu uyu since ari munhu ane mukurumbira, kana nyaya iyi ndikazoiudza murume wangu, zvimwe kuda ndinokwanisa kuzonzi inini ndini ndainge ndichitoda kutorara navo madzibaba ava. Ndikabva ndangonyarara, but ndakatombosafa
kufa mukoma nedepression mumwoyo mangu nekuda kwezvinhu izvo zvandakaitwa namadzibaba ivavo. Asi sezvisineiwo mukoma, mwedzi mukoma ndakabva ndaita shock because handina kuzotevera, ndikati zvimwe kuda ainge ari ma-irregular periods, but mwedzi wechinumber 2 ndava kusvipa ndichingonzwawo kungosema zvimwe zvikafu, ndikabva ndatoziva kuti panapa yainge iri nhumbu. We could not wait mukoma. Murume akangoti achingowana mari takaperekedzana kufamasi ende takatotesta titoriko kufamasi ikoko. Ndakangokumbirawo kuenda kutoilet ndokubva ndazvitesta tikabva tatanga kutocelebrata ini nemurume ndokuzotozvarawo kwandakazoita. Saka ipapo I don't understand kuti chii chakaitika pandiri, because kana vari step mother vangu, hungu madzibaba ava zvavainge vakaona pamusoro pastep mother vangu, I believed him, but I don't know kuti why ivo vakazongopindwa nemweya wekuti vange vachida kundibata chibharo. Kana vari sastep mamu vangu vaiva neutsinye ende ndaingogara ndichingoshaya zvipfeko zvangu. Ndaikwanisa kushaya chipfeko changu chemukati, then ndozochiwana chipfeko changu ichi chemukati maybe 3 months or 4 months down the line. Ende ndaizoti kana ndachiwana chipfeko ichi chemukati, kana ndikazoda kunochirasa kana kuchipisa, ndaibva ndarohwa nastep mother vangu vachinditi ndiri careless, saka ndinofanira kuti ndinge ndichipfeka maunderwears iwawo. I still remember this other day tainge tigere mudining room tichitoona mamovies tiri inini nemahalf sisters angu nastep mamu vangu. Baba vainge vasingagari pamba at all the times. Musi wacho iwoyo kahalf sister kangu ndo pakakangoenda kuspare bedroom kwake ndokubva atodzoka akabata rimwe underwear rangu, so handiri kanganwe, rainge riri repink remaruva, akabva adzoka naro underwear iroro randainge ndashaya for many months, akabva apa ivo step mamu vangu ava. Vakabva vandidana vakandibvunza kuti ko ichi chii, ndikati ibhurugwa rangu randaitsvaka iri mama, ko rawanikwa kupi? Vakabva vandiridza mbama mukoma, vakabva vati izvezvi kurura bhurugwa rawakapfeka. Ndakakururiswa bhurugwa randainge ndakapfeka mukoma when everyone was looking at me, ndokubva varitora bhurugwa iroro ravakandikururisa mukoma, havana kuzondidzorera. Vakabva vanditi ndinge ndichipfeka penti riya iro rainge rawanikwa nehalf sister yangu, asi bhurugwa iroro ravakandipa kuti ndinge ndichipfeka rainhuwa sei mukoma, rainhuwa wet nemishonga, but the fear of being beaten up ndo yakazokonzeresa kuti ndinge ndichiripfeka. Even to ask kuti nai mama, ko penti rangu ramakanditorera makariisa kupi? I felt so scared and terrified because vaindirova. Ukuwo baba vangu vaingoshandisa chisoja pamba, especially when it came to me, since the way that he got divorced to my mom was in a painful way. Saka dzimwe nguva vaikwanisa kutombonditi iwewe hausi mwana wangu, because he had caught my mom in bed with another man. Saka you can imagine the hatred yainge ina baba vangu apa ndakafanana sei na mai vangu. Saka it seems as if I was a reminder of my mom, so he hated me with all of his heart. Nanasi uno baba vangu ava vachiri vapenyu, but hatinyatsokuita geje. Vane kamwe kakundivenga so kavanondiitira, but inini I just love him as my parent. Ndio confession yangu iyi mukoma. I don't know kuti vedare renyu vachati kudii nenyaya yangu, but something has to be done. Ava vana madzibaba ava, maprofita awa, vari kutorera vanhu ma-advantages. Kana mukaenda muchinobatsirwa kunana madzibaba, when you are a happy couple, I am pretty sure kuti 70% yevanhu vanokwanisa kubvumirana neni kuti most of the marriages akaparadziwa navo vana madzibaba ivavava. Kana vakangochiva mukadzi wako, vanokuitirai minamato yekuti munge muchinokonana kumberi ikoko, and something has to be done, nekuti vashungurudza vanhu vana madzibaba ava. Kuti vachiriko vana madzibaba vechokwadi, I doubt so. Isusu patainge tichiri kukura ndo kwainge kuchiri nemaprofita echokwadi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi isusu patainge tichiri kukura ndipo pakwainge kuchiri nemaprofita echokwadi. Is it true? Munobvumirana nazvo here kana kuti hamubvumirani nazvo? Tell me what you think in the comment section.
Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 19 years ekuberekwa. Zvakaitikawo kwandiri mukoma ndezvekuti ndakauya ndikatorwa nevamwe gogo vangu. Saka gogo vangu ava vakabva vandiudza kuti vainge vaine shamwari yavo muno muHarare yainge ichida maid. Ndakafara mukoma because munongoziva kuti kumusha skiri racho rekuti unge uchipanda mari rinoti netsei. Saka ndakabva ndafara ndokubva ndazodzoka nagogo kuno kuHarare ndikabva ndazotanga kushanda as a maid. But shamwari yagogo inondishungurudza. The first thing that happened to me, since inini ndiri munhu akaita mukobvu, I then started getting body shamed. Ndichinzi ndinofanira kugara ndakapfeka mazidress aya akaita marefu. Ndaiti kana ndikangoda kungopfeka something chekuti chinoita sekunge chinondibata ndaibva ndatanga kutukwa. And I later found out kuti the reason as to why vainge vachindi body shame, it was because ivo sezvo vakaita mutete vainge vava kufungidzira kuti zvimwe kuda murume wavo anokwanisa kuzotanga kundichiva, but inini handina kana dhiri nemurume wavo. Mukoma, this body shaming kept on happening until vazotanga manje kuchiisa maoko avo. So zvakazoitika mukoma a few weeks ago, yainge itori weekend, takatogara zvedu pamba, vakabva vandirova nekuda kwekuti mwana wavo akadonha pambedha. Vane mwana mucheche. Saka since tainge tigere mumba vainge vandipa basa rekuti ndinge ndichiita apa kuti ndinge ndichinotarira mwana zvainge zvisingaiti, since vainge vandipa nyama yekuti ndinge ndichicheka into smaller pieces. Apa pane mbwa dzinoba. Saka I was doing my chores. Apa vane vana zvekare, vana vakuru vasikana. I thought kuti they were going to be helping me out vachipota vachienda kunodongorera mwana, but everything they just look up to me. Saka mwana uyu akamuka ndokubva atanga kuchema. Then the other girl, iye ainge ari mudining achiona TV, ndiye akatonzwa mwana uyu achichema. She then ignored, since ainge achitaura nemafriends ake paWhatsApp. Amai vacho vakatombopinda mumba. Pavakapinda mumba mukoma vakangodzoka vakanditi mwana ari kuchema, vakadzokera mumba vakanogara pasofa. Saka I thought kuti maybe ivo sezvo vainge vanditi mwana ari kuchema, maybe vachaenda vobva vatanga kuyamwisa mwana. Ndakazongonzwa yava mheremhere mumba, mwana achichema kubedroom kwavo. Ndakamhanya ndichipinda mumba, ndakabata dhishi riya rainge rakazara nyama. Ndikati kochi. Vakabva vandirova nempama vakanditi unoti kochi iwewe mwana wangu wamudonhedza pambedha. Ndakashaya kuti ndovapindura sei, ndikabva ndangonyarara zvangu. The following day mukoma ndakarwadziwa, saka ndakati ndiri busy ndichinhongerera tsvina yembwa, since ivo vasingafarire kuti imbwa ikaita tsvina iyoyo yobva yazongosiyiwa. Hameno kuti ndakapindwa nemweya wakaita sei. Ndakangotora tsvina iyaya yembwa ndikabva ndaenda kugarden, ndikabva ndatema mavheji, ndokubva ndangozanganisa mavheji aya netsvina iyaya yembwa. Ndikabva ndatobikira vanhu sadza remasikati, vanhu vakadya sadza nemuriwo wainge uine tsvina yembwa. Inini ndakabva ndati ndiri bo, ndakangodira zvangu mazowe, ndikatora mabiscuits ndokubva ndadya. Saka I just want to confess kuti izvi ndo zvinhu zvandakaita, but ndakaita zvinhu izvi mukoma not because ndiri munhu ane hutsinye, but mabatirwo acho andinoitwa mukoma, ndinobatwa kuita kunge muranda. Ende kana ndikaenda kuna gogo, kana ndikavaudza kuti gogo kunoku kwandiri kugara kunoku zvinhu hazvina kumbomira fine, gogo vanobva vatonondiripotera kune friend yavo, ndobva ndatoshungurudzwa even more. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi ndakadyisa vanhu vandinoshandira tsvina yembwa. Pakaipa. Please tell me what you think in the comment section. Ari right here mwanasikana uyu kana kuti ari wrong zvinhu izvi zvaakaita? Is she right or is she wrong? Kufeeda your bosses tsvina yembwa. Muri kuzvinzwa kana mukashungurudza mamaids, you will force them to do something like this.